Good afternoon, everyone. Good afternoon. Good afternoon. Welcome to my page, Jean the Blessed, on YouTube, on Facebook, on Instagram. It's my page, same name. Please make sure that you subscribe. Please make sure that you follow. I am very sorry today. My face will look a bit reddish because I am, burning and all that. Life, can be a bit challenging and hectic, and some days at work are not that good, and some days are very beautiful, but we have to continue soldiering and pushing on. So I put this filter. Don't worry, it's the filter that makes me look like this, but I like it because it gives a glare on the back of my screen, because my husband is moving and the kids will be moving, so they don't want to be seen on the video. So I put this filter. It makes me look something else, but it gives a glare. As you can see, you can't see my husband, but he's there. The fridge is a bit blare. So I love this what you call, yes, bullet ndeye yako warova wangu ari sei boy wangu warova shamari ndiwakandizadza chirwere chako chemimba iwe. So guys, how are you? I hope you had an amazing day. I'm quite good, just dealing neupenyu. Anditi mnongoziva upenyu kauno upenyu makata tichidona tichisimuka tichienda. And today, the other thing that made me very sad, another one again, one of my people that follow me here on Facebook failed the interview to go to UK again. Like I always tell you guys, these days it doesn't matter whether you've got money or what. My friend failed, or my follower failed, because angasina experience. And it saka make sure my interview eku UK right now avari kuita haasi ma jokes. And it make sure kuti une CV, une experience, chero winombikirwa unobatwa pa interview. And it and ma company are genuine, chero wine Maria Kawanda say they don't care about it. Kana watongofoira. So it's also one thing, because yesterday mwakafoira nasi mumwafoira. It's something that brings me down, because we'll be hoping kuti muridzo dzatoyambuka nditi osvika pakufoira pa interview zvinowanika zvakare muupenyu. Anditi all things work together for good for those that love the Lord. So hatizocheme hedu hatiungudze, but tinongoti Mwari mbiri ngaidzoke pachigaro chenyu chenyasha, zvese kuda kwenyu ngakuitwe. Anditi so nhasi tiri kutaura pati 2 just low-key, you are having a low-key, wakandizadza chirwere chako iwe bullet. Wakandizadza chirwere chako shamwari. Chat with you, kabatika behind the scene sha. Anyway, guys, it's good to see you, and thank you so much for everyone that is subscribing. And I heard nasi pane munhu wanu ari kusubscribe asina kufara, and I was hoping kuti ndinotaura newe 1-to-1. Guys, kana ndimi zviri possible here kuti ndingakwanise kutaura nemunhu wese, ndingazvikwanise. I can't, guys. It's very impossible. Ndingakudzai kuti right now my diary is full for the month of November. I'm even struggling to breathe, as you can see every day. Ndikudzai kuti ndakaneta. And also forgive me, mkaramba mchindiona zvakare mavideo angu anenge aine hembe dzakangofanana. Munongozivawo ka period yandiri. Handiti maternity wear, pane pauchaita wardrobe yese here maternity wear. Vamwe hatisi mbinga, handiti plus ndagara hangu zvekuchena izvi munongoziva. Tisu veve vanodzokorodza hembe, handiti hatiuye pa every live video nehembe nyowani. So vanobatikana ndoziva kune vamwe vano-offendwa. Don't be offended. You are going to see me ndichingopfeka hembe dzimwe chetedzo nekuti ndidzo dzinokwana, ndidzo dziri comfortable, ndo maternity aripo at stage at the moment. Handiti so subscription page musi weSaturday manheru kubva na6 kusvika hameno tinenge tine live video. Handiti for the subscription page I'm going to have a live video for you on Saturday, and I'm expecting to speak to each and every one of you individual. Handiti saka live video tenchiti mumwe akauya tichitaura. Oh, that's nice, Bullet. Bullet anoita mavisa, okay? Bullet the ambassador, she's a friend of mine. Anoita mavisa. So vanoda mavisa, vanoda information yemavisa. Emuno South Africa, kuenda ku Dubai. She also does Schengen visa, kuenda ku Italy. Anditi munobata Bullet the ambassador. I'm going to pin her here so that kana kumubata munomubata, okay? Okay. I just pinned her here. Vanoda mavisa, she does Schengen visas. She does my visa in South Africa.
Africa. She does my visa akasiyana siyana nditi Dubai what she's the your plug anditi so batai bullet anokubatsirai ndapina zita rake apo vari kushaya kuti akaita sei bullet isa nhamba dzako anditi kune vanoda kubata bullet vanoda kugadzirisa mavisa muno South Africa mavisa Schengen visa ndo mavisa kwenda kuna Italy, Europe, Netherlands, blah blah blah. Dubai also she does. I'm not so sure of which other countries also she does, but she knows a lot in that field anditi so vanoda kubvunza nogara chindinetsa veve sisi jini mavisa muno chichi bata ibullet anditi ndapina zita rakapo munomubata moenda kumessenger kwake monotaura naye. Last time akaisa nhamba dzake panapa but munongoziva varume vedu vekuZimbabwe vakaona nhamba vanenge vasisazive zvavafambira vanenge vakutoita zvimwe saka akazenga akurwadziwa akupopota nenyaya yenhamba yake yandaisa panapa. So right now munomusendera message kumessenger anotaura nemi, you book an appointment moenda kunomuona nditi haungapiwe information yese kamahara online basa rake anenge akukushandirei handiti. So inini also for my visa I paid for my visa here in South Africa for my kids visas andizviitire ndinotobhadharawo vamwe vanhu mazimari like ma 12,000 rands kuitirwa visa or even ma renewals evana it's like ma 6,000 rands I pay to do my renewals ema visa evana vangu anditi. So it's like that you pay for the services. So but bullet okay, so I'm going to do question and answer as usual kana ndichinge ndakupedza live video yangu. For now let me try to this filter yandita unge murungu nai handisi murungu guys handisitombori murungu musambonyepero zvenyu ifilter inotowedzeredza. I'm not that light saka mukazosangana neni musazovhunduka nditi ifirita vamwe vanobva vati chichichi vamwe vangu vakunakidzwa akasawira wangu paakauya matigimu ndisawira wangu guys that close we are that close saka Dr. Matigimu mukaona vachinyora zvavanoda musavatedzere musahakira nditi muchifunga kuti tawana muvengi wajini. No, I don't have my enemies angu anoya nemaghost account. So guys nhasi tiri kuita Canada part 2 zvevanhu vasina chikoro, but you are so lucky nhasi because my mood was so down because there was a lot that has been happening today. So ndiri kuita caregiver but kwete caregiver yamuri kuda imimi kuCanada kusati kwane caregiver yamuri kuda imimi I know vanhu vazhinji muri kuda caregiver yamunoda imimi kuCanada kuna caregiver yamunoda imimi imboisa my love nema likes wedwe ndoimberesa Queen Tatericious kuti ndipe my love nema likes ari sei jinja ari bonda akamurova nezuro kiti dzepano dzinoramwaka. You know cats are very sensitive. Ukarova cats kana ukaidiscipline inototsamwa zvekudaro inogona kuti kana 3 days isingatode kupinda mumba because wairova kuti iri kuscratcha zvinhu saka inotombotama. Asi chandinoziva ever since I fell pregnant handi kundiona ndiri panze ndikangoenda panze chete anotanga kunditeera zvinoita imbwa zvezve. He protects me, he doesn't want to see me outside. Anyway, so caregiver yandinayo nhasi yekukanana haisi yamuri kuda handiti saka sorry henyu nichambokufizurai but it's a good opportunity handiti saka tukuyani as usual you know this page ndokunzira imwe mikana yamunoziva neyamusingazive. So today I'm going to bring you a very interesting opportunity that has been opened by the government of Canada. Yeah, so let me get into it. So caregiver, this caregiver sponsorship, let me start by saying this caregiver sponsorship in Canada. Where do I start? I'll be selecting information and it I can say it, oh, I work on it, then I put it on a document and then I bring it to you. So okay, so tachituita caregiver nditi. Okay, so kune mamwe ma opportunities akawanda zvisingaite nema companies akawanda zvisingaite vechikoro chichichi ndichakupai ma link ekuapply zvakare mukanana handiti vakaenda kuchikoro what. So
Caregiver wemucanada nditi musazodzoke muchindinetsa makundibvunza ndikataura palive zvavharana. Caregiver kana kuti macare jobs emucanada handiri kutaura nezvavo, haasi hamunoda nditi ekuengland ayo, aiwa haasi hamunoda ekuengland ayo. So when we talk about care jobs in Canada with visa sponsorship, we are talking about the nanny care job, okay, which includes the physical and social development of children. Tiri kutaura nezve care yevana, mabasa evana, physical and social development yevana. Saka unenge uchibatsira vabereki nevana with child care, and you may assist as well with the household duties. You provide primary care mumba mavo nekuma homes anogara vana handiti. Their homes and children homes. Saka ndo mabasa akavhurwa nehurumende yeCanada. Saka tiri kutaura zvevana handiti ana madhumbe vanochengeta vana, vakaita makosi ekuchengeta vana kuchiltoni wati ndimi vatiri kutaura nezvava handiti nhasi ndosaka tichiti pano pane mukana wemunhu wese, asi ndinotanga nevanhu vasina maqualifications because vane maqualifications zvokuita nekwekuenda munako kwakawanda. Saka macare jobs andinawo nhasi ndevanhu vanoenda kuCanada kunobatsira kuchengeta vana, physical and social development yevana, kurerwa nekukura kwevana muchibatsirana nevabereki nekuita mabasa emumba anonzi household duties. Hapana madhumba asingamaziva handiti. Muchipaya chinoti primary care kumba kwavo nekuma homes evana zvakare. So mubvunzo wechipiri, sisi Jini, mabasa aya anowanika kupi? Where exactly? Muri kutaura zvekukanana kupi kwacho? Kana chiti kanana kune vanyowani tiri kutaura zvekuCanada handiti. Kune mabasa right now as I'm speaking about 1249 mabasa evana ana madhumbe handiti, care jobs in Canada. So Alberta in Canada we've got 132 positions. Vanhu vari kusubscription as usual ndotanga nemi ndokupai links, and then ndozopawo vari kuTelegram handiti. Tinotanga zvine mafavor, a kiss goes by favor ka varungu vakadaro, trodi inofamba nefavor handiti, varungu vakadaro. Saka ndinotanga nekusubscription page because vane kusubscription page they sacrifice their money, they sacrifice to be in the group. It's a VIP group rakagadzirwa neFacebook for me. Saka Facebook yakanditraina kuti vanhu veku VIP ndo vanotanga kupiwa preferential treatment. Saka ndo kwandotanga kuendesa links after zvizuva zvishanu kana zvakadaro, kana vapedza kuapply ndochizomaisa kuTelegram handiti. So that's the only secret about our subscription group right now. Saka kuAlberta kune 132. Saka don't you worry kuti vanhu vekusubscription vanopedza malinki havambofe vakamapedza malinki, mabasa acho akawandisa handiti, chero vakaruta zvakaita sei. Ende vanhu vekusubscription vanoziva mutemo, havashare malinki handiti. Bosi kukanganisira vamwe vanowana preference vo apply, kana vapedza tozopa vanhu vekuTelegram vo apply yawo. Asi mabasa yakawanda zvekuti hamumbomapedzi handiti. Tina namadhumbe mangani vane maqualifications panapa. Ndo vanhu vatiri kutaura, hatisi kutaura maqualifications anotyisa, tiri kutaura macertificates ayaya amunoita ema 2000 rands, ayaya macertificates ema 2000 rands, ayaya amunoita kunana Chiltoni ani 2.5 2000 ameno iwayo ndo atiri kutaura nezvavo. So kuAlberta in Canada kune maposition 132, and then British Columbia ine 372 positions, and then Manitoba mune 12, and then New Brunswick mune 1, and then I'm not so sure if my girl is here. Vuzibuhle, are you here today so that you can tell me how far is it? Town here. And then ku Newfoundland and Labrador akuna kawanda kune 1, Nova Scotia kune 2, Ontario kune 482, and then Quebec kune 222. Ku Quebec I think ineziro ndo kwainzi navuzebuhle Jini kune vanhu vanotaura vanotaura French, saka language inogona kukunetsai, but haana kunyanya zvawo ari kuQuebec. Unonokiya inga vanhu vanoshanda wani kuchengeta vana vema-Muslim kuDubai wani usinganzwi Arabic. Saka unongonokiya uri mochitaura nevana chirungu handiti. And then Saskatchewan, I don't know how to pronounce it, Saskatchewan
kune 21 and then Yukon kune 3. Saka malink ese emabasa aya ndinawo handiti. Saka ndine basa rakati rekushandira vanhu vekusubscription, and you all of you guys ndichitumira malinki aya. Saka nhasi ndichatanga naye kumaprize ekuCanada, ndopa vanhu vari kusubscription. Mangwana ndichikutumirai kusvika ameno akawandisa guys malinki aya, but kuti ndikupei ese ka1 ndinotodikitira kudai handiti. Saka nchange ndichimatora ndokupai ndomatora ndokupai ndomatora ndokupai ndomatora ndokupai chenyu ku apply guys. Musaite sezviri kuitwa nevanhu vari kuenda kuUK handiti. Make sure kuti experience yako yakati dzikiti, ende kana wakuitwa interview unotaura zvine musoro chaizvo chaizvo. Uyu mukana wakanaka wana madhumba handiti. Ndo zvataitaura kagore richitanga kuti wanikwa wine ka certificate nekuti Mwari havasi kumira kuzarura mikana handiti. Zvine zvitarire mabasa aya unoza kutaura kuti ndine experience ndakati usina chibepa chaunobata zvinonetsa. But kana uine certificate rekuChilton uchitaiwa ini ndakatrainwa kuchengeta vana zvine kapunch kazvinenge zvinako. So I just want to encourage everyone, mukana uripo, azvireve kuti ndinhasi zvatovharwa mabasa, you can still apply till endo ameno as long as it take. Let me tell you something. Kune vanhu vandakapa malink ekuenda kuUK muna January. Do you know what they did? They ignored them. And guess what? It's the same links I'm giving people now. And vanhu vari kuenda kuUK, and those links are working. You understand? Malinki paakabuda vanhu vakaita dzungu vakadi vakaignoiwa. But the same links are still working today. That's why anyone, whether uri subscription or what, ndinokuudza kuti apply. Vanhu vane nungo hanzi sisi jini ndipei linki rinoshanda. Guess what? I'm not going to do that because that's so easy for you. You need to apply and feel the pain yekuti ndashandira basa rangu ndatsvaga basa rangu. Anditi kana uchida basa kana uchida chinhu unotochishandira. Zvinhu zvinouya the easy way, zvinhu zvezvikwamba handiti. Pana hatisi kurombesa mabasa anotoaplayiwa. So shingirira, apply mabasa ako, usanete apply mabasa ako. Malinki akawanda. Ndipo nzga mumwe munhu anochema sisi jini ndiri kushare link remu Telegram, ndipewo link remu Telegram. Ndakodza vanhu vari admin team yangu kuti don't give. You can't be lazy kunzi and unotsvaga link remu Telegram mu comment section. You come back with it, I can't find it. Wow. Guys, do you know how much we work? Do you know how much I work to get all this information? It's not easy. It doesn't come to me on a silver platter. I actually take my time kufona, kuchagurudza, kuverify, kuresearch, so that I can have tangible information to present to you, so that I can get links to give to you. Hakuna chinhu chinoya mahara. You work. So you guys, you just need to apply. Malinki ndinokupai. Chako chete kuenda pa linki or apply. People becoming, sisi jini munondibatsirwa neku-apply. I will pay you even Maria munoda. Mundi apply reo, mundi itiro CV. Wow. We are so privileged, guys. We are so used nekubhadhara kuwana zvino. Guys, inini chero kanditi 1 million andimbofenda kaku-applyira. Chero kati 1 million jini mari ndinoida ende 1 million ndikuida right now. But I will never do it for someone. Imagine. I will pay you. Mundi apply mundi itire CV. Inini manje. Hey, guys, you need to do things for yourself. So that kana wapinda mu Canada, you have got a testimony to say kuti hama we ndaka apply mabasa. Hama we ndaka gadzira ma CV. You need a story. Unoza zvinhu zvine testimony, kana wakupa testimony, it must have a punch. I worked hard. Ndaka kanda ma CV. Ndaka apply. I've got a lady akasvika ku Australia initi sisi jini zvamaitaura zviye Google ndakatamba ne Google. Hanzi sisi jini ndaikanda 20 CVs per day kusvika ndizowana basa rineri. She says sisi jini chero ma positions in Australia, don't give people that easy, because for us my choose that I don't know apply ku Google mamsingatipe ma link. Now makupa vanhu ma link which is so easy. Sisi jini we suffered to be here. But guess what? Ku apply kwakava pashungu. Where are they now? They're in Australia vakato relocate. I've got dungwe revanhu vakadai vari on standby between now and March 2023. Vari kuenda kunze kwenyika. And vanhu ivava vatombodi kunzwa kuti vanhu vanoitirwa the easy way, because they feel you need to. Even me, I feel so. You need to work hard. Harisi basa rechikwamba rinongonzi what you want basa. You need to apply.
Good day. 2. What's your email address? Subject, application for the position of caregiver. Good day, sir/madam. My name is Jean the Blessed. I'm living here in South Africa. I'm what? Uchizvitengesa. So that kana basa racho rauya. Unoziva kuti zveshuwa Mwari vakandinzwa. You earned it. You deserve it. Kwete kuti unoda kubhadhara mumwe munhu kuti ndi-applyire CCG. So if I pay you 1,800, are you going to apply for me? Are you going to do a CV for me? Excuse me, 1,800 is for my 1 hour, my time. Anyway, guys, muna atode undoriwana kupi link re Telegram. Zvakataurwa kupi zvebiodiversity. Link racho riripi. Anongouya pana kutoti ndipei link. Saka vese ava vanoona mavideo every day. Havana zvokuita. Vanenge vakangogara kubukira kuti wozongoti give it to me. Give it to me. You need to put an effort. Just watch the video. Listen. And vanhu vese vanoona mavideo, they don't struggle vakawana malinki because they know what to do. They know how to go about it. Remember, but keta biodiversity reku America riri rakavharwa 8 November. We went through the whole application process. Step by step, unori apply say. Wapedza. It was easy. Hazvinombotorera vanhu ndichingopa vanhu linki. Vanhu vakuapply. Vamwe vakatorespondwa. Vamwe vangu vakatomira vakadai muzvigumwe zvavo kuti anytime ndogona kudaidzwa kunzi ndawana visa. And usamirire nzvimbo 1. Ukaona mukana kuAustralia, kanda. Canada, kanda. UK, kanda. America, kanda. Kwazvabudira ikoko woziva kuti Mwari ndikoko. Kana ikabuda mikana mitatu chinamataka kuti my mother told me to choose this one, but I want to choose. You know, uchuza kwakakunakira kunokuitira uenda nemhuri yako ako unodya hako mari yako, and life goes on. Don't depend nekuda kuitirwa zvinhu izvi. Anyway, so nhasi ndachitaura nezvemabasa evisa sponsorship caregiver. Kana tichiti caregiver yekuCanada haisi caregiver yekunochengeta machembere, caregiver yekunochengeta vana. Ndakambokuudza beginning of the year kuti there are so many CCG ndine zvekuita ndokushaya basa. Do you know right now kune vanhu vakavolunteer kushanda kuna Red Cross. Red Cross yevana chetu, those that are in Cape Town. You go apply to be a volunteer. Volunteer kuchengeta vana vanenge vachitwa maoperations uchitamba navo. Zvinokwanisa mukana wekupinda muUK, zvinokwanisa mukana wekupinda muAmerica, zvinokwanisa mukana wekupinda muAustralia. Hakuna nyika isingade munhu akashandira big companies like ana Red Cross kunochengetwa vana, kunochengetwa vanhu vane cancer. Vamwe venyu makagara ndine experience. Go volunteer. Go volunteer. Chaga pekuita volunteer. My husband works. He doesn't want me to work, my sweetie. Murumaka mkakafa. Go volunteer somewhere and work for free. It's not working for free. You know, when you volunteer to do something good, like kubatsira vana vabuda mutheater, kubatsira vanhu vanorwara necancer, you get a recommendation. You get a reference. Varungu vanoda chinhu chinonzi reference ye voluntary work. Kana uchida kuona chinhu chinofadza murungu wese, chinhu chinonzi voluntary work. Dzimwe nguva tsvaga ukaona kuti mabasa ari kukunetsa. I encourage vanhu panapa. Basa randinetsa CCG muno muSouth Africa kana muno muAfrica. KuZimbabwe chaiko ende unovolunteer kunana Jairus Jiri. Ndine vanhu vari kuUK, vari kuAustralia, vari kutambudzika kuti hama dzavo vadzitora sei. Udzei hama dzenyu dziende kunana Jairus Jiri. Udzei hama dzenyu dziende kunana Nherera Center kuZimbabwe. Udzei hama dzenyu dzitsvage voluntary place in Zimbabwe kwokunoita voluntary work. Kana uchida kuwana chinhu chinokuwanisa basa quick. Recommendation yekushanda mahara munzvimbo dzevanhu vari disabled, munzvimbo dzevanhu machembere, munzvimbo dzevanhu vana vadiki, unoswera wapinda. Izvozvi zviCanada yakavhurei kusubmita application yako uine recommendation yekuti wakashanda for free. You volunteered to work for Red Cross, or you volunteered to work for hospice, you volunteered to work for somewhere, just voluntary work. Mundikano unoswera waenda home office chayo yeku-UK ikakuona kuti you are a volunteer, you work for organizations for free. Mundikani visa rako rinoswera rabuda.
varungu vanoda chinhu chinonzi voluntary work, varungu vanoda chinhu chinonzi experience, because vanoona kuti uyu munhu kana achizvipira kushanda mahara, 1 you have got a good heart, 2 you are an honest person, because wakashanda in a recognized home or a hospice kune vanhu vakufa vari kutandadza. You do that mudikani. Zvinoita kuti chero usina chikoro unoita chiremerera, unotorwa ukasiya vanhu vane chikoro for voluntary work. Because remember, in America, Europe, vana vakapedza chikoro vanoita ma-voluntary work. You see varungu vachiuya kuno kuAfrica, vachienda kuKenya, vachienda kuZimbabwe, vachienda kunzvimbo dzinenge dzaita ma-disasters to do voluntary work. It plays a big role muma developed countries. Someone that volunteers her time to do charity work. So hama dzangu kana kuita chinhu chinonzi tip nas mabasa ekunze kwenyika, tsvageko kuita voluntary work. Even kumaprazi, kana uri free holiday neya December, tsvaga prazi rekuti nyora email Google amaprazi ari kudhuze newe, ndokumbira kuzoita voluntary work. Why? Ndoda recommendation. Usanyara kutaura kuti ndikuda recommendation, ndikuda recommendation for my future. Handina zvokuita right now, or ndiri pa leave, I just want to give in my time. Look for voluntary work. Do you know kuti ukaenda kunana Pick and Pay ana checkers, ukaudza kuti I want to volunteer to work for free? Yes, I'll give you my time. Maybe twice a week, 2 days a week. Yes, Vezubuhle is here. And most people who have a nanny are rich families. They take care of you. She's in Canada. They take care of you very well. And, yet is the message. Vezubuhle, send a WhatsApp. Vezubuhle, can you up me? Can you send me a WhatsApp, please? Ndisendere WhatsApp about vanhu vanoita ma-caregiver. Ndikutaura zvema-caregiver. Ndisendere WhatsApp. And then ndoda kutiundudza about Saska Chuaniyo yekuCanada ndekupuku. Okay? So guys, this is a golden tip for you. Voluntary work. Especially vari Cape Town. Pisa. Free time yako. Voluntary work azviro kuti unoshanda every day. You can just give them 1 day a week of your free time. Vakaita makera kosi vai tsvagai ma-hospice ekuita voluntary work 1 day a week. Woshanda kana 3 months. What can you give me a reference? Unenge wakuzikanwa because uri munhu anoshanda mahara. Mudikani reference iyoyo. Unodya nayo. Inokudyisa reference iyoyo ye voluntary work. Unoswera wapinda. So this is the same tip I'm giving kunema caregivers. Vamwe venyu yese munoshanda kuvarungu Monday to Friday. Tsvaga munhu wekuitira voluntary. Even kunochengeta chembere, kunogezesa chembere. Muno South Africa mahomes akawanda zvisingaite. Look for somewhere. Kungomukwira bhazi rako mahara, wosvika woshanda. Thank you so much, Mom Jane Kapua. She's my mom in UK, my Facebook mom, all the way from UK. She supports me. She loves me very much. Thank you so much, Mom. So, guys, okay, ndichapindura comment section kana chingenda pedza ndo distractika. So guys, mukaona vari kuZimbabwe, especially team Zimbabwe, I know ndimi muri like less disadvantage nemikana. Vari mu South Africa, you have got so many opportunities. Ukangona wabata certificate rakurekera and unotsvaga peku volunteer. Go volunteer. At least 1 day a week. Kana wine time musuri kushanda 2-3 days a week. Mudikani reference yoyo ukaibata ya voluntary work, I'll give you a plug. Ndokupa plug wabata reference ya voluntary work, I'll give you a plug. You guys are on demand. People that do voluntary work, you are on demand. Kutoita zvakanaka ma-hours waya unoita, anokuvhurira mikana inotyisa. So anyway, Vezubuhle, just send me an app about, and this kona message yako iri kumhanya, send me ku WhatsApp kwangu. Okay, and Saska Chuani is a big province kuno, it's not rural. Okay, so ku Saskatchewan uku kune ma opportunities akawanda. And then hanzi mabasa euneni ukaona vanhu vanotora ma-caregiver aya ari kuvhurirwa visa sponsorship aya hanzi vane mari isingaite, saka unochengetedzwa zvakanaka nai. Saka use this opportunity, guys. What else do I have to tell you? Nezve care.
rega ndiende kune kwakawanda stereki muontario. So muontario ndo mune mabasa akawanda. I believe mutown handiti hanzi nafacebook people are just lazy, everything's on the page. Okay, so anyway, let me go here. So let's go to Ontario. So just hold on, just give me a second. Let me go to Ontario now. Mabasa caregiver aya. Guys, you inenda mbondi namatiriwo guys, mbondi namatiriwo murume wangu andirelease muno muAfrica, mbondi namatiriwo serious. I need prayers guys. Ndoswera ndaenda baba vepano vakangoti amai mwana you are released handei. Hey, zvinoka yedu tisweve kunzi enda kuchikoro kana kuti murume ndoti chikoro ndichisiya murume handisiye murume tisu type yacho. Saka ndoenda ipi ndichisiya murume naimi but ndikavhurirwa chete. Hamusisi jini tiudzei maretsi kuti akamira sei. Yo, $17.50 an hour to be negotiated. Ende mabasa esaya ane visa sponsorship. Anditi zvichireva kuti sponsorship yamuri kuchemera yekulondon yeye, mabasa esaya ekucanada ane visa sponsorship. Mamwe acho andiri kutoona yandaanhasi. Yo Naimi mabasa era. Hey, you Naimi kunze zvakakosha uku imi, kunze kune mabasa imi. I give up. Handina chekutaurini. Naimi koma iregere kukutiudza Naimi. Makadiko kutiudzawo. Ndashamisika imi. Mina mbokuratidzai. Let me show you. Mina phone yangu iri kuita sei? Iri blade. Phone yangu yaramba. Kwiri kuita sei Naimi phone? Anyway, tough luck. Phone yangu yaramba guys. Phone yangu yaramba ita majeras. Yo. Ana madhumbe mawa nirwenyasha. Vanhu vaibvunza kuAustralia sisi jini kweisusu ana madhumbe kweisusu watoshanda mudzimba heyo mukanenyi mai unotoneta nekuscrolla Naimi ende vanobhadhara. Naimi nyika izve ine mabasa emumba Naimi yevana ekuchengeta vana. Anyway guys, ndichini chikutaurire pakadai. Vanhu vari kusubscription page motokwinya dzimire nei motosimba because zvinhu zvakawanda izvo. Yo, ndavhunduka serious kutaura chokwadi. I wasn't expecting this. This is more than I was expecting. Ndikutaura zvanhasi vanhu vari kudiwa like nhasi. Chinhu chirega iti mhanye nacho guys. Veduweka hatisati taziva hedu kuti pavisa pacho panodiwei because handisi kuapply. Handiti dai ndanga ndine maqualifications ndaapply ndaikuudzai kuti what more is required here. Just hold on. Just hold on for me.
So let me tell you this, hurumende yeCanada iri kuda vanhu vanokwana ivo 500,000 handiti, kubva mabasa eagriculture, eIT, ewaya, emudzimba, ema-caregiver, ema-companies, ma-care-jobs, ma-restaurants. They are willing to issue 500,000, 500,000 visas, okay? 500,000 visas. Kuna experience iri kudiwa here, kumwe kwacho like kuma-caregiver, show experience mbichana. Knowledge required not high. Visa sponsorship, yes. Relocation support, yes. My benefits, accommodation will be provided. Relocation support such as airfare will be provided. And first 3 months of medical insurance, if required, unopiwa zvakare. And it, saka, guys, anfungo ndine zvekutaureni. Inenda utongotora malinki ndipe vanhu vekusubscription anditi, and we call it a day. And then tomorrow I'm going to be talking about nasi ndaita caregiver anditi, akawanda ma-opportunities ari kuCanada anditi. So nezuro ndakaita fruit picking and vegetable picking, nasi ndaita caregiver. Mangwana ndichange ndichiita ndoitei mangwana, tine maplumber here panapa, tine maplumber here, kana kuti mawelder, kana kuti matruck driver. Matruck driver ariti. So mangwana regai ndite matruck driver anditi. Mangwana Friday, let's end the week on a note. You know, andite ma video on weekend except ku subscription page. So ku subscription page tukuita video mswe Saturday kuvana 6 p.m. till late. Kushikandataura nemunhu wese ari kusubscription page anditi. So get ready mswe Saturday, munhu wese uchawana mukana wokutaura neni, munhu wese uchawana mukana wokubvunza mubvunzo, munhu wese tenchingopanana ma-minutes so that kunze kusaedze takagara. So vanhu vari kusubscription page musi Saturday, it's you and me kubva na 6 p.m. till late. Wobvunza zvaunoda, unenge uchindipindura one on one yaunoda yeye anditi, tinoiita musi Saturday. So ku subscription page tenchita run down yezvese zvatataura and mibvunzo yaunenge uinayo or whatever you have musi Saturday kubva na 6 p.m. kusvika late ku subscription page. So mangwana I'm going to do truck drivers. So truck drivers, please come tomorrow Friday. Tobva tachipedza wiki redu nema-truck driver nditi, kana tozotanga nawo next week Monday toita say think about it. Saka mangwana togona kuita ma-welder or ma-plumber, and then Monday we start Monday nema-truck driver nditi. Ma-truck driver ite vanobvunza mubvunzo yakawanda ende vakawanda. Ngatite ma-truck driver on a Monday so that we end our week, our Friday not on a high note, but yeah, tapawo vamwe ma-plumber mukana. Ndakati ma-truck driver nema-carers ndove kupedzesera. Saka I think ma-truck driver ngatimaitei musi weMonday. Mangwana we do other opportunities, ndogona kubatanidza plumber and welder. I will see how we go because mibvunzo ndo yakawandisa. Saka ndiye ndichida kupa mamwe ma-minutes kumibvunzo, like right now ndapinda mu time yema question and answer nditi. So maringe nebasa recaregiver, maringe nebasa reuneni kuCanada, pana nemubvunzo here. Mari yacho ndakuti $18 an hour. Kana mda kuwekerwa regai ndikudze kuti per month imari, okay? 18 times 8 times 5, 720 times 4. So it's 2,880 Canadian dollars. I'll tell you in US dollars how much it is. 2,880 Canadian dollars. Canadian dollar. Okay, so ku South African rand, varim South Africa, it's 37,691 rands. Saka tongoti mu South Africa basa reuneni ku Canada kupera kwemedzi, it's 38,000 rands anditi. So 38,000 rands into USD, dollar into USD. Kana iri ku US dollar, it's about 1.2 US dollars, okay? No, it's 2,158 US dollars. Rounded off, it's 2,200 US dollars, okay? Okay.
So that's according to kuma rates ari pamabasa ese handiti. So kana iri marands handiti unenge uchihora 38,000 rands pamwedzi madhumbe we kana wapinda muCanada rekuchengeta vana nekucleana mumba nekutsvaira handiti unenge uchihora 38,000 rands yako yakazvikwanira madhumbe. Kana iri handiti ndo rate racho handiti. So kune vane mibvunzo right now, let me give you the opportunity to ask questions and ndinenge ndichipindura. Dambudziko riripo nderevaenda kumusoro bozi anogona kunetsa kuscrolla down handiti. So vane mibvunzo I'm taking apa unenge uchipiwa accommodation, chikafu, vanokutengera maflights ekuendesa, vanokuitira visa sponsorship. How do I subscribe? You go to messenger wokumbira my admin team, kwete inina ndiko ku messenger. My admin team, there's my PA, there's my admin team there. They'll assist you. My PA apedza basa na 4:30, but kana achida anopindura hake kana achifila asina kuneta, but we had a hectic day today. I don't think she'll be available unless tamshungurudza. So andisikona mibvunzo yenyu. I don't know what's happening. Let me try to see it on my laptop. I don't know, haisikumhanya pa laptop pangu futhi. Sisi Jini, ndoita subscribe. Say unaenda comment section, I'd never subscribed. Saka mune mchitobvunza wrong person. Ndini munhu asina kusubscribe, so handizivo zvinoitwa sei. Thank you so much, Vezubusi. And people, please apply. You have so many opportunities in comment section. My drive, I'm so Monday. Okay, Monday I'll be doing truck drivers in Canada. On Monday, mangwana tenchita mangwe ma opportunities. And this kona ma comment section enyu, ma message enyu. My drive, I'm so Monday. Ndakunzwa ichi chemo chenyu Monday. Okay, variku subscription page. Monday itaima truck driver muswe Monday. Sisi Jini ngati chimhanya tiri kutochimhanya wangu vanhu vari kutorespondwa, but vanhu vari kuita confusion because mikana yacho iri kuwanda. Nditi vanhu vari kuita confusion, but inini ndiri pakupusha ndima nditi ndisati ndaenda kunozorora. Maplamba mangwana ini ndine license Sisi Jini Ray Lavenda Majola license Ray. Tipewe ma link cousin, ma link depending kuti uri kupi kana uri ku subscription, you get the links e Canada from today. And then ku vanhu vari ku Telegram, ma link munomawana from Tuesday. Maplamba mangwana, okay, ndikupindura ma comment section. Ma truck driver muswe Monday. Saturday subscription page chakachaya kubva na 6 p.m. manheru too late. Tinenge tiri pa live muchibvunza munhu wega anouya nditi ma truck driver muswe Monday, ma truck driver, ma plumber mangwana. Thank you so much my Juju, thank you so much. Yes, thank you Faith kudiwa na shemugai. Ma link aniswa ku subscription page. Ma technician and ndisati zvo what type of technician. I do have some, but what type? Ndakutoona ndaenda ini Sisi Jini musandinzwise mwe ndoda kuenda guys, but my husband doesn't want. Truck driver muswe Monday. Monday is a busy day, please let us do. I'm not doing truck drivers tomorrow. Monday after work munozoona yenyu chimunya ndopa ndiri kuita truck drivers. These plant fitters kana tapedza zveCanada, remind me again. Ndinawo mukana wenyu wema diesel fitter. Telegram link munoiwana mu comment section kuma video yangu, except ya Nezuro oro ukakumbira vanhu zvakanaka mu comment section unoiwana, but scroll down my videos woenda mu comment section unowana link rekujoina ku Telegram. Love you too Precious Gora Chirubvu. Amuskusenda apa. Aiwa ndisende apa. Isiwe pa Facebook ma link ndanzwa nekuritsvaga. Link rinowanikwa mu comment section rakazara, nyatsokumbira vanhu zvakanaka vanokubatsira. Do we need English test? So far you are not asked for English test, and it's simple requirements as long as uchigona kutaura nekucommunicate chirungu nekupasa interview. And 12 years experience as a manager in restaurant. Siyana inazvezvi mabasa ari pano for now ana ma qualifications eu manager akuna kurudiwa ma manager.
ini ndiri caregiver zvese naopay but don't know how to subscribe. Bvunza vanhu, kumbira comment section kana live yapera kuti ndibatsireiwo ndo subscriber sei, kana kuenda kumessenger unobatsirwa. Optic fiber technician, 0 opportunity so far. Maopen ndimi vanhu vacho handiti. Thank you Florence. Link ray, you must be specific in comment section kana uchida kubatsirwa. Ikudiwa here guys, zvandisina kutaura nazvo musiyanei nazvo. Mambonizwa ndichitaura zveEnglish here, handida kutaura zvechirungu ini. Ndakuudza kuti kuri kudiwa caregiver anotamba nemwana nekurera mwana. Handina kumbotaura zvechirungu handiti. Telecom technician CCG, 0 opportunity right now. Kunodiwa ma-engineer. Remember mabasa anema qualifications when you grow abroad. Kwakudiwa ma-engineer, kwakudiwa vanema degree, vanema honors, vanema masters, vanema PhD. Any other big positions abroad, you must have your qualifications. Thank you so much Ruza Sheila Chirimuta for helping people in comment section. Yes, Grace, thank you so much. Vaudzei kuti vanhu avatarise. Sisi Jini CV tonyora here kuti tine license. Yes, you must write that you have got you are a licensed driver pa CV pako. Jocelyn, thank you so much. Jocelyn Mbire, thank you so much. Mkangonyora kuti clothing andiziva kuti uri kuti clothing chi, I don't know. Electrician, please. Nothing so far for electricians, but there are opportunities for you. Kana wina inonzi trade certification andite. Tinozotaura nezvazvo kana tapedza zvevanhu vakawanda. Right now ndiri kumbomhanya nezvinobatsira vanhu vakawanda anditi. Ndozvandiri kumhanya nazvo kuti vanhu vakawanda vabatsirike vayambuke. Hanzi kune vashandi, thank you so much Vezubuhle Brown. Hanzi kuCanada kune vashandi vakawanda vasingatogone kutaura chirungu. Saka imi mazimba munotodiwa. Icho chirungu chacho siyanei nacho mani. Vanhu mune problem yekuti zveku UK mwada kuzvunza panapa. Imbosiyei zveku UK, handisitaura zveku UK, ndiri kutaura zvemu Canada. Handina mambondidzwa ma requirements ndataura zvechirungu, siyanei nazvo. Musaise mashoko mukanwa mangu. Ndati kuri kudiwa ma-caregiver. Kete ekuchengeta machembere kana vanorwara. Ma-caregiver ekuchengeta vana. Ma-caregiver ekutamba nevana. Ekutsvaira mumba, kuklina mumba, kubika. Nekubikira vana. Ndo ma-caregiver ari kudiwa. Ma-software developer mabasa ako akawandisa zvisingaite ndione nungo rekuapply. Ndiani ye? Ndikuudzise ndiani software developer? Ari kupinda mona. Software developer ndoda kukurova katsande pretty ndaizivei uya kuinbox kwangu but uya wakabata 2000 rands iwe uya ne 2000 rands anibokure iwe unotoda kana 5000 rands software developer uri kutsvage panapa nekuwanda kwakaita mabasa enyu uya ne 5000 rands ndikupe basa ndomiita sei nhaimesi kana software developer ha nekudiwa kwamuri kuita pasi rese uya ne mari uya ne mari katsande pretty uya ne mari tione ndikupedzere yane mari unoswera waenda next month chaiyo. Ma-hours mangani pakushanda, tiri kungoshanda ne 8 hours anditi. Uku kuma developed countries akuzi kuma Muslim, kwekunzi unoshanda kusvika pakati peusiku anditi. Kune ma certain number of hours a human being must work. Saka zvasiyana nekushandira ma-Somalia. Saka tiri kungoshanda ne 8 hours, okay? Very strict kunze kwenyika uku kuma developed countries. Hakushandiswe munhu kunge donga anditi. Shingira imurambwa ndikupindura iwewe. Okay, thank you Joyce Mupikeni nekubatsira vanhu kupindura. Sisi Jini kwa ma dependents aufa. Guys, kana mchenda mabasa ema low jobs, aya euneni caregiver, autorwe ema dependents, unozozvitorera wega wasetla. Zvakafanana nekwenda ku UK, pana kera ari kuenda nevanere. Anti unotanga waenda sakera, kana wasetla uzotora mhuri yako. Hakuna munhu anorambidzwa kutora mhuri yake, but you yourself you must settle first. Okay? Anzi Jini nduye ne mari. Dizu plant fita iwewe futi uyane wakabata 2000 yako. Une mari yakawanda sei? Tangwa ndizoti une mari yakawanda sei ndikucharge. Tangwa ndizoti une mari yakawanda sei ndikucharge. Nduzoti une mari yakawanda sei but vanhu vane ma qualifications anibonzwira ichi ndokucharge is serious. Serious. Masiyana nana madhumbe, masiyana nana firimoni. Vanhu vane ma qualifications anibonkusiyai uyai ne mari dzenyu uyai. Imi ndoti kuisei pa schedule.
Oh, hanzina Absalom Nkomo sewing clothes. Hayo mabasa anonetsa mkoma. Imbo try iona emavideo andakaita ekwenda kuma cruise ship. Munogona kukwana. MSC hanzi yaitora vanhu vanosona. Sisi jini ndinambikirwa uneni uchitire mbikirwa uneni rejoice ka mubikirwa uneni shamwari unaita mubikirwa uneni zvinoko zvikabatwa wangu handidi kuti uchema neni ina handizvo zvepasi pemuti guys and unoita kosi 2000 rands kuchiutoni uri kupi chiutoni kosi yeuneni opay 2000 rands unoswera wapinda details Telegram endai mu comment section vanoda kutaura neni munouya ku subscription page anditi ko project manager anonetsa wangu ndo mabasa evarungu kani anonetsa tsitsi dzashe Bridget Manyima. I don't wanna lie to you, I'm a qualified project manager but anonetsa but muno South Africa unogona kumawana anditi Commiss chefs handizive kuti zvinorevei handirizive tatenda manatsa tsanangura kuti unoita basa rei handirizive mamila makati chizvi handichazive ini zvemamila but kuAustralia last time pandakasechera someone panga paine maposition ko healthcare and basic nursing todii subscribe munotora maemail muapply kusubscription page uko hanzi jelo na I don't know what you're saying ko food and beverage service in restaurant takakuitirai wani macruise ship mabasa enyu ari kumacruise ship ko course neAllison. What is Allison? Guys, remember inini handisi mufield renyu mabasa enyu mamwe maposition enyu handimaziva handiti indiri kungokudze mikana yenyu macertifications enyu handimazive inonzi Allison handizive inoita nezvei zvana mubikirwe izvo guys musandiisawo pakona handigonozvipindura guys zvidhura kupi nazvamana Canada kosi yese ye 2000 ita genuine kosi mudikani ndiani mumwe futi zangu wekwedzi guys ndoda unobika ini obikira dedi motor mechanics ameno zvinoda kuzotsvagwa nditi kana kuda ndikutsvagira unoya nemari unobook appointment but November yangu yakazara you book an appointment ku messenger someone will respond to you ndokutsvagira Azina Fiona Jagata sisi Gina I love you for being real. I'm a real person guys ndikakunyepera yapana zvande nchigona carpentry and joinery zvakamira sei une mabasa akawanda ku Australia ne Canada nditi but unoda kutsvagirwa malinki chete kana uine mari ndibate but kana usina siyana neni uri subscriber futi hey chai subscriber shalike uri subscriber izvinoda mari izvo unless ondimirira panenda kuita matopic iwayo for now ansanda kumaita rega nimboita zvandiri kufamba nayo my subscriber I respect you but kana uchida kutsvagirwa personal ako then matopic andisiri kuita unouya unobook appointment swiri unondibata kusubscriber ndopa PA wangu madetails ako ndokubhookira appointment unless if you can wait kana ndakuita for everyone that's good for you then you don't need to pay me anything. Ini ndakaita kuzimu inoita here chioniso chindenga chicha wakaita kuzimu dia ina handisi kuziva kazvamuri kutaura saka you need to be specific apo uri kutaura ngo inini ndiri kutoona zviri mubrain dzako saka I won't understand you need to tell me kuti sisi jini ini ndakaita chakati kuZimbabwe chinoita here but ukati ini ndakaita kuZimbabwe inoita here iyi yacho handisi kuiziva ko varume do they take anonetsa kuchengeta vana kauku kuchengeta vana nekubvisa manepi kubvisa pupu zvinoda mabasa echidzimai nai varume enyu ndakataura nezuro yekunonhunga mafruits ende monhunga mafruits maapple nekunhunga nekupeka ende kunonhunga mafruits varume unenge wangowana mukana wekupinda nzvadza unhonge mafruits for the rest of your life is just an entry level position yekungoti upinde munyika yakanaka chete handiti hazvireve kuti ndo rinenge rabasa rako kusvika ufe but ananeni mukapinda ina hangu 37,000 ndichasirei ndotongochemberera ndiri ndichichengeta vanhu vevarungu hanzi ari kuda kosi yeuneni enda kuinbox kuna agenda ari kuita neni for 200 rands online anokupa international certificate here guys kana makuita macertificates musaite zvidhura zvepasi pemuti ita inonzi international certificate like Chilton inokupa international certification yekuchengeta vana handiti
rinoshanda kunze kwenyika. Musaite certificates 2 minutes aya unochema kuna kwaunoenda nditi. Ndiani wandisina kupindura guys, I'm getting tired. Registered nurse, uyane mari yako yo mabasa akawanda, uyandi kutsvagire basa. Unoswera waenda. Registered nurse ndibate kuinbox uyane mari yako ndikupe basa. Ndoswera ndakutsvagira 2 minutes. Registered nurse uyaiti kubatsirai ndimi vanhu vacho. Uyaiti kubatsirai. Sisi jini kana ndichida specific job ndoyane mari ku appointment 1.8. Kana usina kundiudza title, ukandiudza matitle ndokuchaja 2000 rands, but my 1 hour is 1.8. Vanhu vefinance handikukuona, ibvai kuno, vai. But ndogona kukuchajai, ndokupai mukana zvangu, ndokupai opportunities. Pane munhu wefinance wandaona ari kupi? Business finance, uyu, hanzi chi? Ari kupi? Ndakuona ari kutiza comment yako. Ari kupi? Guys, pane munhu wefinance kana aenda kupi? Nai mwari. Sisi jini business studies and finance banking. Ndo kwangu anditi unogona kuya ku consulting ndikugrooma nditi ndikutipire kakuti kanoshida kupinda because ndo field rangu kuti kanoshida kupinda nini opedzisira wakutsvagwa nema companies eEurope unoita sei uyane 1.8 yako ndikutipire ndikuudze zvokuita kuti kanoshida kutsvagwa unoita sei uyane 1.8 yako ndikutsvagire. Okay, ndikuudze zvokuita. Saka munhu webusiness studies tendai nyakusendwa liponda. Uyane 1.8 ndikutipire 1 hour consultation ndikuudze zvokuita kuti kana zvida kuita on demand like me, what is needed right now. Pane zviri kudiwa chete kuti utsvagwe wewe unoswera wakutsvagwa handiti. Ati-apply mabasa tisi tinotsvagwa nevanhu vari kuEurope handiti. Saka ndibati ini ndine child care ndimi vacho vatiri kutaura nezvavo na Agnes Malumolo. Subscribe wana malinki nhasi kana mangwana nditi tichienda zvikapera kukandwa. Beauty therapy takataura nezvemi muri kudiwa kuma cruise ship, mabasa enyu akazara. Truck musi weMonday, matruck driver musi weMonday. Guys, ndaneta. How to consult on banking and finance. Ndikakuudza what's the purpose of my 1 hour. Then ndatotanga 1 hour yangu, so there is nothing to tell you. So he said that you want to consult with me or you don't want. So ndikakuudza what do you want to consult, unenge uchauya kuzoitei. Hapana nditi. So regedzako. Ina handisi kuda sha, handisi kutoda, inditori bore. Kuto consult is my time ye 1 hour. Anzi tazofoira interview, she cry, I don't understand. Linda Tembo, thank you so much. Aiwa veuneni guys, mune mari here guys, mune ndo ndotamba nemari imi veuneni siyanei nazvo izvi ndezvembinga izvi ndezvana nemadegree izvi siyanei nazvo mudondipa mari yeya mudondipa guys, ina ndidi mari yevanhu ini imina ndinoda mari yevanhu vane mari kudhara imimi ndinokupa information yemahara but kana uchida kuuya uyako ndoidya mari yako but ndikukupa information yemahara. Just subscribe wotora malink wo apply, you don't need to pay me anything. Okay, ava vari kudava vane maqualifications avanenge vachitambisa havo zvinhu zvavanogona kuita vega but havadi ndosaka ndichida kuva ndichivabhadharisa. Ini ndiri kuda revana ndoya nemari yawangu. Une mari here sha, siyana nazvo izvi. Kana uchida uyani ungazosisi jini vandiblokera but hasiyana nazvo, information iri panapa guys. Vanhu vanoya kuconsulting ndakuudzai kuti vanhu vakaita sei. Vanhu vane madegree, vanhu vane maqualifications, maengineer chichichi nemacompanies because vane mari yakawanda. Okay, kana kuti havana yakawanda but vanhu vane nungo vanoda kuitirwa zvinhu handiti. Saka ndinovachaja kuvaitira. Imimi guys, ndikukupa information mahara pajekerere. There is no need for you to consult with me. Just subscribe, you get everything you want. Okay, ma accountant, ma banking, vanhu vefinance, ma engineer chichichi, uyene mari tikupei ma plugs. Ndo vanhu vandinorova mari vavo, vamwe vese handabasa nemi. Siyanei nazvo zvokuda kubhadhara izvi. Ma account
Guys, mchiona se ndichizovachaja ndakakusanangurira the other day waindichichaja vana. These things they can do vega but havadi. Ndiani wanisani ndapindura guys, ndauda kuenda ndaneta. Information guys, munhu wese unoiwana pano for free, handitengese pano for free. Vanoenda ku subscription, it's a VIP page. They go to subscription to support me. In return, I do favors for them. I don't sell information, I give for free. That's why same information iri ku Telegram, ichizoenda, same information iri ku subscription, ichizoenda ku Telegram kwemahara, okay? So kana usingakwanise ku subscribe, information yangu unoiwana futhi ku Telegram for free, but you just have to be patient because awiwane kusvika vanhu ku subscription vaneta kuishandisa, ndopa inozouya ku Telegram chete. Otherwise munhu wese information ndinokupa, une mari hauna mari, information ndinokupa. Vema consulting avasiyane navo imbinga idzi. Kuna vanhu vasingade kuteerera mavidhiyo yangu, they just pay kuti ndiudze zvawangochitaura, dzokorodza zvawangochitaura. Inione kuda mari ndodzokorodza kutaura, ndopiwa mari yangu. Saka siyane nawo, kuna vanhu vasingade zvemahara, vanoda attention and VIP, vanoda kutaura vakatarisana neni face to face. Mbinga, kuwana kwakasiyana guys. Ini pano ndinoitira pajekerere munhu wese for free, but kune vamwe vanoti aiwa jini, izvi zvepa poverty zvidi, tinoda kukubvunza mubvunzo one on one. Ndo vanhu vanouya behind the scene vachibhadhara ma 1.8 handiti. Saka ku YouTube handise malink, handidi kukanganisa YouTube page rangu. Ku YouTube kune ma video so that you can know what I was talking about. Handiti. So ku YouTube kune ma videos, handise malink ndinoisa ku subscription page neku YouTube neku Telegram chete, ndokune malinki angu. Ukaona link richinzi ndera jini labva kuvanhu, ameno zvako, because malinki ayase ndisingama spread is because vanhu vanomatora, vakomana vemaskamu vomabika voisa mabanking details. Ndoita kunge ini ndiri kukukumbira imari pamalinki, motorerwa mari, modyirwa mari nemalinki, makubirwa netimu tora bag mari. Handiti malinki andinokupai haabhadhariswe mari, hauna bank detail rinodiwa except subscription page rangu ndorega rine rinobhadhariswa, fuchi mari yacho inotorwa neGoogle oro neFacebook chat. Mukaona wakubvunzwa ma details isiri Google, isiri Apple, isiri Facebook, ziya kuti matsotsi hazvina chekuita neni. Link rangu resubscription chete, kwete remabasa. Handina link rebasa rinobhadharisa mari. Ngatinzwana neipapo. Telegram link, scroll down mu comment section unoriwana, okay? So nhasi taita Caregiver. Ku subscription kwenyu kunoendwa sei? Kumbira link ku Messenger, enda ku Messenger ungonoti ndokumbira link reku subscription page, vanokupa link, you subscribe. Asi kana uchishandisa phone inonzi Huawei, kana uchishandisa hanzi chi Facebook Lite, hazviite. Okay, Zuckerberg akutendere kujoina subscription aishandiswe nevanhu vanoshandisa Facebook Lite, aishandiswe nevanhu vanoshandisa inonzi chi Huawei, I don't know that phone, so aibvume. Okay, yes, thank you so much Faith Mugai for assisting in comment section. God bless you Jean for all of you. Thank you so much Cherit Mangwiro. Thank you so much guys. In I've transport and logistics management. I don't know dear. I don't know. Ansanambo basa rako, or maybe because ansanambo research nezvazvo. You are the first one. I don't know, but kana chida kuti ndikutsvagire unondibata ndokutsvagira, then we see how we go, but you pay me for my time because that's not the topic I'm working for. Koisuma bakers, CC Jean, zero thing for bakers of now, and dinachema bakers. Ko ini why manamba iri kunzi is band, so ndopinda same Telegram unezva wakaita zvakaita kuti ubanwe ku Telegram. Anditi ukaposta zvisingaite unobanwa, ukaposta zvisiri zvonobanwa, ukataura chando unobanwa. So unezva wakaita zvakaita kuti ubanwe ku Telegram. Akutaurwe chando, akutaurwe nyobvo, you know my platform ese, akutaurwe zvenyadza, akutaurwe zvisingaite, auposte zvima link zvisineine chekuita nezvandinoita. So there is something that you did chakaita kuti ubanwe.
ini ndasvikawo pano ndine degree in psychology and a certificate in elderly care and caregiving. So ndanatswa chiketa, how can we help you? Unonyora so that ndinzwisise mvunzo wako. Saka ichiramba use Huawei, okay? Okay, thank you so much, Blessed Sisi Jane. Thank you. Thank you so much. So subscription, guys, mswe Saturday chakachaya. Nasi ndukukupa ima link eku Australia, eku Canada, eku mapraza. Nditi, ndakutanga Canada now. Lenktoni Reggie Zulu, my link ariko ku subscription page. You are a subscriber. Scroll down, you will see them, or just anyone ku subscription page. Kutindo kumbiro mundiratize pane ma link al unobatsirwa. Nditi, you ask ku subscription page unobatsirwa kana usuruza kuti woma wana say. Varikubvunza kuti how do I subscribe? Just send a messenger. My admin team will assist you kuti how do you subscribe. Subscription page, please make a date with me. Muswe Saturday kuvana 6 p.m. kusvika late. I want to speak to everyone at subscription page. I want to hear what do you want ku subscription. Uri papi zvirikufamba say I want to hear from you. So subscription page muswe Saturday from 6 p.m. too late we will be talking. Okay, and then ndapindura munhu wese anditi. Thank you so much guys. Ndaneta ndaneta guys, ndaneta. Kana pane zvimwe zvamunoda kubvunza munosenda ku messenger, but andiko ku messenger. Musati Sisi Jean, I'm not there. Ndakabhanwa ku messenger anditi, so I'm not ku messenger. I'll see you veku subscription. Just give me by 7 o'clock or 7:30 then chikutumira ima link. Regaini mbozorora ndaneta guys, I'm tired. Yo kugara kwakurwadza. Guys, I love you so much. Mwari wekudenga wakuitire zvakanaka. I'm tired right now. Regaini bwenda unozorora. You know I'm pregnant. 1 hour talking is a lot. I feel like munhu ari kubva kumunda chaiko kunotimba. Ndaneta guys, musana uchade. Apa ndanyora exam makuseni imi zvakandiomera guys. You don't know my life, you won't understand. I love you so much guys. I'll see you tomorrow. Tomorrow ndikuita ma welder nditi. So tomorrow I'm doing my welders. I'll see you tomorrow. So guys, I love you. I have to go. Vanonoka kusvika vari kubvunza subscription page, send ema message. Ndaneta guys, kugara kwakurwadza. Kutaura kwacho kwakurwadza. Daneta guys, I'm pregnant as you can see. Tinotaura mangwana ndita. Oh, Daneta guys, bye bye. I love you so much. Talk to you tomorrow. Subscription totaura just now. Regaimbo no zorora. Thank you so much.